kuitika zvese zvese. Ndofunga munotondera tichikupai nhau yemwana akafukunurwa nevaroi vaya munoitondera nhau iyoyo nekuti takakupai zvikamu zvakawanda wanda. Nhasi uno zvakare tiri mumvurwi, tingati muganhu weSentinari nemvurwi ndokwatiri. Chiitiko misodzi pamatama zvakare, baba vakaurawa, vakachekwa, vakangovigwa makumbo chete ndo akawanikwa. Mutumbi mwese hauna kuwanikwa. Munotondera kana we takakupai zvakare kurushinga kuchomutukutu yamama vaya kubviswawo zvakare musoro, zvichireva kuti urombwa huri kuwandisa. Vanhu vari kuba mapatsi evamwe vanhu vaine zvinangwa zvavo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Regai tikupei chirongwa chedu chezuva ranhasi. Inini ndinonzi Lilian Mutakureni. Akashaya uyu ndi baba vangu, munin'ina wa baba wangu inini. Baba wangu nyakubereka inini ndo vakasira munhu akafa. Munhu takamushaya musi wa 2, takazomuwana musi wa 6, takazomuviga musi wa 8. Asi tamuwana musi wa 6 takamuwana ari half board kubva muwest zvichidzika, kubva muwest zvichikwidza hatina kana chatakawana. Chero hembe yanga akapfeka zvayo, chero kagunwe hatina kana chatakazombowana. Saka takazongovigawo munhu akangodaro. Ndozvandozivawo pakufa baba wangu izvozvo. Asi sekufungira kwenyu chii chinogona kunge chakaitika? Ini kufunga kwangu pakufa kwaita baba wangu ndinoti vakachekwa. Nekuti kana ndakatarisa bhodhi yachiona hapana pandomboona kuti ngati kurumwa, kuchekwa chaiko chaiko. Cheso kana kuti banga chairo. Yanga yakaita sei? Ndichitarisa mutumbo baba wangu ini kuchekwa kwangu kwakaita kwasina kana kubhenda kana kuti sei. Chinhu chinocheka chichidambura chinocheka straight, chinoruma chichimwa mvura. Nyama dzichisara dzakati rengenyu. Zvinoipa panga pakangokatwa kahwani ngoti gwa zviri straight zvisina kana kumbobhenda. Saka ndichiti nini banga kana kuti pamwe ichenso. Asi sezvo makavawana vari mumvura, mufungire kuti pamwe anogona kunge vakarumwa kana negaro. Handitombofungire izvozvo nekuti kana ingadei ranga riri garo raifanira kudyawo steki. Handiti kana oraiti raifanira musiyawo akangomwabvurwa utorwa steki. Handiti ka osiyawo skeleton yake ari iye, nyama dzachona dzinokwanisa kuti garo rakaruma robvisa dzobviswa. Asi hapana nyama dzakabviswa. Chandinoziva ndechekuti garo rakabata munhu, zvidya izvi kumashure uko kunofanira kunyatsotorwa, kunyatsodyiwa zvinyatsozoti shwashwa iri igaro. Maoko machona imomo mune nyama dzinobva dzaifanira kubva, munhu osara ari skeleton yake yakakwana. Kwete maonero andakaita harisi garo. Alright. Mune ruzivo here nekupedzisira kuoneka kwake? Inini ruzivo rwekuti kupedzisira kuoneka kwake musi washaya munhu musi wa 2 ini hangu nesiri kunoku. Asi musi wa 1 wacho nendambovaona. Inini vakangonditiwo mwana wangu andindiro kutengera drink. Bva ndaenda nawo mushopu ya mukoma iri apa. Vangonditengerawo drink. Vangonditiwo idya mari yangu mwanangu. Nyangwe ndisati ndakambodyawo yako asi yo idya mari yangu. Ndangoti right baba, maita basa manditengerawo drink semwana wenyu. Ndo mashoko andakapedzisira kutaura nawo iwayo. Musi wa 2 chizongodzwa kuti munhu asikwanika, musi wa 3 munhu asikwanika. 4, 5, 6 tichizongowaonawo tichongowaonawo vakangodaro. Makadi muri Zimbabwe. Inini ndinonzi Rabson Mutakureni. Ndinowa ndiri mwana wababa akashayikwa
Ndinefungidziro kuti baba vangu ava vakaita zvokuchekwa vakashaika musi wa2 February. Washaika musi wa2 February takazovaona musi wa6. Patakawana musi wa6 takaona vari mumvura. Takatombofungidza kuti pamwe taona bhodhi yese patakanotsvaga ipapo. Taona iwa taona iri hafu. Pamuchiuno zvikidzika. Nhengo pamwe pasina. Kuzasi kwako vakapfeka trouser jean rawo. Nechimwe chibhotomu chachiri mukati negambutsi 1. Rimwe gambutsi takaona riri mumvura. Tabviswa munhu wese kudaro kwafadedzwa polisi. Polisi yanzi zoni ngaiuye. Yauya polisi vakatibvunza kuti maonawo sei zvakamira sei apa. Tata maonero amaita iwa ndiwaya tangoona munhu ari mumvura. Tanzi alright. Ende mutumbi iwowo patakaona uri mumvura kwanga wakunaya. Mutumbi wakabva watanga kuita sei kufamba nemvura. Saka tabva tangonzi aiwa ubvise mise kunze. Tabvisa tesa kunze ndofunga takagaririra kusvika mapast 8 takagara. Svika bhodhi yatakurwa. Takabva tabvunzwa nepolisi toita sei nawo mutumbi uyu. Maonawo sei zvakamira sei. Semaonero angu andaita inini baba vangu ndoti havana kudyiwa negaro. Nokuti dai anga kadyiwa negaro ega. Dai garo majiro arinoita ndomaziva. Munhu dai wabvarura makumbo mese kana kumarika marika. Ndo zvinoratidza kuti munhu adyiwa negaro. Ende machekero angaitwa pachiuno chawo chanchiratidza kuti ibanga kana kuti mishini inocheka inodambura mabhonzo semishini inoshandiswa kana mabhucha. Saka zvinhu zvakandirwadza zvakandisirisa singaite semunhu wandaigara nayewo zvakanaka kumba kwangu aiuyawo sababa wangu vachichemawo zvichemo. Ende chese chawaida ndaivaitirawo semwana wokubereka. Ende ndakatozosirisa singaite kuigwa kwakaitwa kanowigwa hafu makumbo iwaya chete. Imwe zvese mutumbi wese hatabva taiona kana musoro kana chii hapana chatakawana. Saka nyaya iyoyo yakandisirisa singaite semwana wawo semunhu andino mari dzakewo ndakaedza kumiririra kuti mutumba baba wangu ungowigwawo zvakadaro. Tichimboedzawo kufambawo tichifambawo basi hapana chiri kuita sei chiri kubuda. Senyaya iyo inondirwadza singaite. Semunhu amakaona half body yake amufunge here kuti since ave mumvura pamwe rimwe divi racho rakayeredzwa achekwa hake asi rimwe divi royeredzwa? Handifungire kudaro nokuti machekero akaitwa ndingati angochekwa zvekuti imwe pitsi yoyerera. Dai kunze adyiwa negaro taiti pamwe imwe pitsi yayerera nemvura. Kana kuti garo harije musoro dai takaona musoro uri kunze. Kana kuti dai takaonawo pamwe wakayerera nemvura wakaiswa kudiwa. Tikazwa mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinoitwawo pachawo McDonald. Ndinova village chairman wemusha wedu uno wechipanza farm kana kuti sabo kusemazero amunozvita. Chokwadi chiitiko chamanzwa ichi ndizvo zvakaitika pano. Nemukomana ndiwa mutsvare kana kuti mupepe. Mukomana iyoyo akangotsakatika zvatisina kunzwisisa kuti chii chaimboitika. Hanzvadzi yemukomana uyu yakauya anoitwa Lily Mutakure. Ndakasvika kwandiri akanditi chairman, hanzvadzi yangu handisi kuiona. Taane mazuva 2-3 tisiri kumuona pano. Ndakakwanisa kuvabatsira ndakati ko madii mambotsvaga kune dzimwe hama dziri mumafarms akatikomberedza zvichida pamwe kuda ndokwaanenge akaenda. Vunga vakaedza vaone pavanogona kutsvaga kuhama dzavo. Vakadzoka nemhinduro vachiti hatisi kumuona. Tari zvadaro chimichiendai kupolisi. Munoripota nyaya yenyu kupolisi. Tuone mafambiro ationa kuti tingaitsvage sei nyaya yacho. Lily Mutakure vakaenda kumapurisa vakanopa ripoti kupolisi. Vunga mapurisa vanonzi vakauya pano handinakwanisa kuonana navo. Vasvika pano vanga vakakwanisa kukudzwa kuti taurai nemusha muedze kutsvagawo hama kana maiona painenge iri motizivisa. Funga takaita saizvozvo ndakakwanisa kukorodzawo musha wese. Takavataurira nyaya yamamiriro yakanga yakaita. Vanhu vakanga vane chidokwa zvikuru chokuda kuti vazive kuti mukomana uyu akanga chii chakaitika paari. Saka takapanana pfungwa semusha tikati tiedzeni patogona kutsvaga mukomana tione kuti ari papi. Vamwe vaipa pfungwa yekuti asi munhu ainwa doro zvichida anogona kunge ani paakanwa doro anogona kunge ari paakarara. Asi zvakadaro vabereki vomusha wechipanza vakaita shungu dzokutsvaga mukomana kusvika vamuwana kurwizi kudhuze pedyo nerwizi rinonzi Musengezi. Inini nemukoma wemufu uyu panguva iyoyo takanga tisipo tambomhanyawo kune vamwe mai vainzi vanobatsira vechipostori. Vaitiwo vainzi vati vanogona kuhuka mweya womufi kuti uri munhu wamuri kutsvaga ari panzvimbo yakati. Mai vavo takavasvikira nemukoma wemufi anonzi iye Muchakureni Paradzai. Anoti Paradzai enzani? Boven.
anova mukoma wemufi. Takaenda kuna mai vavo, mai vavo vakati no mauya wrong day, dai magona kuzodzoka zvakare iri next Friday kumasowe. Takati manje hazvigone kuti munhu watiri kutsvaga atione mazuva akati wandei asiri kuwanika. Tiri panguva yekutaura namai vavo, takafoni yakabva yafonwa chinzi dzokai munhu awanika. Shuwa takakwanisa kudzoka ndokusvika kuya tukaona ini sachairman ndakatosvikoona kuti chidiko chacho maitira chikaita kana kuti nditiwo igarwe kwandiri nini zvakandirambira. Mapurisa tikavazivisa, kansera wedu Antu Mahere tikavazivisa, vasara kunze vanokansera wa 27 zvakare tikavazivisa, vakakwanisa kutaurwa nemapurisa. Musi wacho kwakanaya mvura yakanga yakati wandei. Tikapa report yedu zvakare takanonoka kubudisa half body iri pano kanga dzine mvura inogona kueredzwa, takapesa tashaya chatata, takatopesa tatu mushayi. Vakamapurisa vakati vakati mubudise kunze kwerwizi tozoya tomutora. Ndichokwadi musi wemapurisa vakauya zvikuma around past 8 to 9 kana tisikakanganisa zvangu. Vakatora mastatement vakatora body vakaenda naye kumochari kunova kumvoro. Mangwana acho kwakazouya veNational Parks. Ndakwanisa kutaura nevanonzi vamafuko vanova vari mukuru wegame kuna Munyama Nature Game Park. Vakakwanisa vakatita vamafuko vakatiti tisenderewo mpikire foto racho remunhu wacho wamuri kuti mimi ndo zvakaitika. Ndofunga vamafuko vakasenderwa pikiro pafoni. Takanga tiri mhiri nemhiri sezvo rwizi romusengezi rwanga rakazara. Vamafuko vakati mhuka dzedu isusu hadziite muitirewo. Vakaramba. Zvadaro vakati anochizivisa vabereki munharaunda yamugere vasauye kuno kudhuze nerwizi tiedze kusecha tione kuti makaro wacho kana ari makaro toona kuti hatikause kumabata here. Vakakwanisa kuita 3 days vari kumusengezi ikoko, asi havana kana nerimwe chitira vakaona. Vadzokera isusu takafambira mberi, bhodhi iri kumochari. Takafonera kansera bhodhi yaenda kumochari. Kansera vakati no zvakanaka, ini ndafonerawo ningi mambo Makope vatiwo vigai zvenyu munhu, vati vigai tunga bhodhi yakauya pano, takaitawo sekutaurwa kwanga katikowo nevakuru vedu, bhodhi takaviga munhu akadaro. Zvadaro mushure memazuva mashoma pakazouyawo vemutemo vana veCID vakatorawo statement kwandiri nini, ndakavataurirawo chitiko maitiro achakanga chaita. Vakauya kanenge kaviri kana sikukanganisa zvangu, asi kwavandiri vainditi nini tichazokufonerai kana taako kudai. So kuenda kwavakaita havana kana nemhinduro kana vazofona kuti chii chakazoitika, havana kuzoita sekuimbisa kwavakanga vakaita. Saka tingati kubva zvaitika chitiko ichochi hapana kana mumwe akatombofungidzwa kuti anogona kunge ari akazviita kana akatombobvunzwa nemapurisa? Ndingangoti mushure mekunge taviga mukomana uyu, pane mukomana anonzi Goridhe, mukomana wemugari wepano. Ndakatosvikawo panapa ndakatomunzwa achitaura pa achiti ane vakomana vakataura achiti nhingi ndo vakaita izvi. Vakomana vakandisvikira inini zvokuti vangadai vakacheka inini, zvokuti mukomana ari pano zvokuti anogona achataura zvake. Ane vakomana, saka vanhu vazhinji pavazitanga kuti saka uri kuti munhu harisi garo rakamucheka, uri munhu akatazokuchekwa kubudikidza nemukomana yeGoridhe amene kuti vakanga vasvikirwa nenzira ipiwo, isa hatizviziva zvedu ndo zvakaitika, asi iye ndiye akazopupura achiti vakomana vakasvika kwandiri ndo chitiko chakaitika. Kazi waimhuri yeZimbabwe ine ndinonzi Maxwell Joel Makamba, ndibva pachiwesha apa, asi ndiri mugari pano pachipanza panapa. Ndiri chairman wevillage yekombuni yechipanza chitedzerwa nenzi apa chawo McDonald. Chandiri kuziva chandakasangana nacho, ndaitakura huni ndichienda kumunda wangu ari musi weFriday, madheti ndo andisingatoziva kuti madheti kind why. Saka ndakasangana nemukwasha uyo achidzika kuenda kupasuko. Ndakamubvunza kuti wakuenda kupiko nguva ino yapera kudai so. Saka baba ndiri pano, ndiri kudzoka manje. Hana unitaura zvakana ndiri kudzoka, ndakati manje ndisikadi kuti munhu afambe panguva ino yakadai so. Iwe wakaita sei? Nengo wakanwira achimuona fodzi yake achienda kupasi. Ndobva aiwa bandiri kudzoka manje. Ndakatakura huni dzangu ndakasvika kumunda, ndakasvikokutura pabhani rangu, ndakadzoka, ndakasiya umbe kuno, ndakadzokera. Ndakazonzwa mangwana acho Saturday zvinzi mukwasa kwaana kuraramba hana kuwanika yaSaturday. Ndati kuwa ndikasangana naye paground achidzika kupasi, ko chii chaitika? Zvikanzi hatizi kuziva. Ndakakuchidzira moto kubva kuseni webhaundi rangu
kusvika kuma3 ndakatirega ndinonzwa kuti zvakamira sei. Shuwa ndakasvika kuno ndakanzwa kunzi munhu haana kuwanika. Ndikati kuti haana kuenda kuhama dzake here. Zvakanzi tomboedza kuita sei kuti ndikati aimboedzai kuita sei kutarisisa. Kana mamushayiwa then toisa nyaya yekupi kumapurisa. So vakatsvaga vanhu vakatsvaga vakashayika. Zuva rechi5 rechi6 acho achizowanika. So nyaya yakaenda kumapurisa. Saka mapurisa aiti aipesana nawo aionana pachawo kuti vaida kunzwa kuti akabuda nguva hwai. Zoda vakandiona nekataura kuti ndakamuona kuma4:30 achiburuka achijitika kuenda pasi uko. Haana kuzodzoka iko kudzokera kupi kudzokera kumba. Saka zvabva ipapo paakazononyororwa tanga tiri kumabhani. Mutumbi wakusakurwa uchienda takanga tatapo. Ndova zvanzi kufungidzira kwenyu nemapurisa akaita sei munhu kuti adai so. Takati tisingatoziva. Zvanzi haana kudyiwa negarwe here. Isi tiri vanhu vakuru. Pagarwe ndakaramba harisi garwe. Kuti garwe rinoruma richinyabvura. Ndine mwana akabatwawo negarwe kumusumbe. Akazanga miri yake yese sokuti ainyabvurwa. Hanji iyoyo chainge chigutsa straight kuchekwa straight pasina chi. Imwe nyama yakabhenda kana pombo akabhenda bondo iri. Unongefanike chicheniso here kuti mamwe mabanga akapinza here anechekeswa mumabhucha here aya. Vakashayira kuti chirudzwa iko icho chichi chaitika mukati menzvimbo. Hanzi ndozvatiri kuziva. But takashinga takati vegemu vanofanira kuti vauye vaone chiitiko ichi pamwe igarwe. Vegemu vakauya takanga tiripo pana Musengeza apo padhuze nepakanhongerwa munhu. Vegemu vakaramba vakati mukaida airove chinhu zvakadai so. Uyu mushini wakacheka kana kuti ibanga rakacheka rikapinza kuti takazobvumisa kuti nhengo akanga asina pasi kuno. Kwakachengetedzwawo zvechokwadi. Mabhurukwa anga akaderedzwa. Anga ane 3 mabhurukwa. Akaderedzwa so kusvika munomu. Vegemu vakati aiwa sapedza zvatakuita ndezvokuti isisu tichaunza vanhu vedu vanogara kana rakanga rakaruma munhu riri garwe rakaruma munhu richawanika nevakomana vedavo. So vakomana vakaita 3 days to 4 days havana kuwana. Ndobva taura zvakanzi muka dzedu hadzirime zvakadaro. Isisi taita sei taenda. Zvakanzi muri kuona bhatyeni. Vakati fambe nerukova. Ndobva vaona bhatyeni sutu nyowani. Zvakanzi bhatyeni mariona here ranga rakanyobvorwa pese panapa. Zvakanzi iyi mhuka yedu yakadya munhu iyi. Hamene kwayakaita sei kwayakamurovera pachokuyerera. Hamene kwayakamurovera kumusoro. Saka tichaedza kuita sei kuteera. Zvakanzi uye mukomana akafa haana bhatyeni rakadai sei here. Zvakanzi aiwa haana bhatyeni ranga riri resutu zvikwazi rebheki nyowani rakanyobvorwa. Zvakanzi uyu akadyiwa uyu. Asi uyu haana kudyiwa nemhuka yedu. Tikati aiwa tinoona pazvinoita suwa takatorwa bhodhi yedu. Seni zvangu atezerawo handai aizotungamirira varidzi vemusha. Takatora chitunha chedu chihafu chacho takabati zvinonetsa kwangu ini hakuvigwe chinhu chakafanana naichochocho chihafu chisina musoro. Saka zvikutotiremera panzvimbo inei takatosvika kutaura kune madzimambo nevanhu vemadzimu. Saka nzvimbo yacho inofanira kuita sei inofanira kucheneswa. Saka chimwe chatainge chinokushuvira ndechekuti kwemapurisa kuzoti zizi yenyaya yakafanana yakadai sei inzi nevanhu vari kufungidzirwa chii chikonzero. Asi pari kusenza mishonga here kana pari kuita sei. Ndozvinhu zvatakazongolumirawo takada kuti sezoti chii kwatiri kuenda hatichaziva. But kufamba tamboedza kufamba hapana chiri kubuda. Kuti mulongoza zvemazuva ano kuna magwiragwira. Ndini cho makuwana pane uyo atadambudzika fesi kushayika uyoyo ndinofanira kutofa. Ndozviparanzira market ndiwo wakazondomusa kuma3 kunze kunoedza atitogadzira gata nekwabheri mara chindinayo turidzura zindinayo manje apa ndachora foja kukanzera uko hana kupedza atola ndinoona mupepe ndio munhu ushayika utola achinoona mupepe bva pamupepe isisu mai ari kasira kugaya manje ndinguti mupepe hanzi ari kukakata mupepe miro kukwari ndikasvika sogara ndibvunza make kuti iwe papa apa iwe wozoita sei.
makyoti ese ndakauraya munhu makyoti ari kupi makyoti nabheri vari 2 asi mimi hamsi makaona here kuti nawe inogona kukuremera ndosaka makazobva pane aichimhori yemachozi ini akumana akatanga mutsa inini apa hapana kundiremera makamuswa mvira kuendeswa kupi kugadeni kwabheri adziri duswa mapotatoes kazwai vanhu muzimbabwe ndine hanzvadzi yemufi inonzi Lilian Mutakuleni. Zvechokwadi ndakashungurudzika nechiitiko chakaitika pane hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu ndakamushaya, ndakatanga kumutsvaga, ndakamushayiwa ndikazoenda kumachiameni. Machiameni vakaitawo rudo vakatibatsira kutsvaga hanzvadzi yangu. Zvechokwadi hanzvadzi yangu ndakazoiona kwapera 6 days, tikazomona mumvura, tikazomuburitsa, takazomona half board iya yabuda panze paye, ndipo takazoona kuti nhengo yekuzasuka haana, plus akachekwa necheniso kana kuti banga rinochekesa nyama mubhucha, hapana kana paakatombodyiwa. Saka chiitiko ichocho chakandikashamadza, chakandirwadza. Mapurisa abva yauya abva atakura hanzvadzi yangu yabvena nayo. Mangwana akafona akati mutorei mutumbi wenyu. Zvichokwadi tikaenda kunotora mutumbi wedu tikauya nawo tikamuradzika. Mambo takavataurira. Ndingirikini kansera tikamuudza chiitiko ichocho, ende kansera yanga aritori mushando wake aitoshanda naye. Saka mapurisa atinozoona kushanda kwawo kwaakazoita, akatakura mukomana anonzi Bheri akaenda naye, akatakura mukomana anonzi Dzidzo akaenda naye, akatakura mukomana anonzi Makioti akaenda naye. Asi hapana kubuda kwazvakaita. Makioti ndiye akasvika pamba akatakura hanzvadzi yangu akaenda naye, akati andinowaka gadheni raBheri da kuswa mapotatoes. Mapotatoes tida kutoti usiye waita se wagadzira gadheni robhuzisi kuenda kuJozi, tida kusiya takupa $20. Saka hanzvadzi yangu akangobvuma semunhu ainwa, ndobva angoenda akati ndigandipiwe $20 ndione kunwa, ndokuenda kwakaita kusvika achekewe. Asi inini ndinoti chiitiko ichocho hanzvadzi yangu haana kana kumbochekwa. Bheri ndiye akacheka hanzvadzi yangu naMakioti kuburikidza kwekuti ndiwo akanomutsa Goridhe. Akati Goridhe andinowaka gadheni kuma3 o'clock kunze kwakunochena. Goridhe akati ini handikwanisi kuenda, inini ndakadhakwa plus ndine basa kwakansera. Akati ramba hako, waramba mari $20. Inini ndakuenda kunomutsa Bhekira ndiye hanzvadzi yangu yakachekwa. Saka vanhu munyika muno ndikukumbira kuti mundibatsiro Zimbabwe ino. Chiitiko ichi chakandirwadza. Kudherera ndokwatakaitiwa. Akanyatsa kuona kuti vanhu havana vabereki. Regai tikadaro so kune vanhu ava hakuna chinobuda, ende havana mari, havana kana bhasikoro rokufamba naro. Kana chii chavanacho kuti vatifambire nawe hakuna kwavanofambira. Saka tikavaitira chiitiko ichi chinobuda chete. Saka ndinokumbira kuti Zimbabwe ndibatsireiwo pachiitiko icho. Ndapedza. Ndini Lilian Mutakuleni. Ndini maiguru waTekla. Takafirwa naTekla. Mafiro akaita Tekla yanondirwadza zvikana nasu. Tekla takabva naye kubasa. Takapesera kuti anaye zvokumasikati. Ndichiseka naye semuramu wangu achinditi maiguru savharire huku mudanga. Ndakati huku ndinadzo bamnini, ndakavharira haisi problem nokuti ndinadzo. Asi mimi ndakakona mavharira huku ndinoita sei ndinokubvunzai because hamuna huku plus hamuna mukadzi. Ndichiseka naye ndabva ndataura naye saizvozvo ndabva ndaenda kugadheni. Iri musi weFriday wo muFebruary. Ndobva ndadzoka handina kuwaona bamnini wangu. Kuma12 ndopaka wamwe bamnini wangu vakanditi maiguru pei upfu toda kubika sadza. Ndakati bamnini kwachena kare, chingoitai sei chingorarai mozomukira mouya motora upfu mobika. Bamnini wangu vanzwisisa. Vakadzoka bamnini wangu kumba, ndakatowanzwa kuti vari kutotaura vose sevanhu dzimba dzakangobatana so. Ndabva ndatozowata kwachena. Kwabva kwauya mukomana anonzi Steni kana kuti Bapisi. Kwabva vachivatsvaga kuti toda kuenda kubasa, neniwo ndoitaendawo nawo kubasa kwacho. Ndobva ndati apindai mutaise mumba madhedhi. Bapisi wapinda mumba madhedhi hawana kuwaona. Asi wachitarisa ndati wangu achitaura usiku waenda kupi. Ndabva tamutsa futi bamnini zvakanzi hasi zvaita sei tatarisai gambutso. Vataisa gambutso pamusuwo vatona shwari gambutso ratodhinda. Saka bamnini wedu isusu tinofungidzira kuti wakamutswa kunze kwakuedza.
sekutaura kwaita murume anonzi Goridhe kuti ndiye akanotanga kunomutswawo achinzi hande ndonokuratidza pokwakagadheni ndoda kusendesa mapotatoes yangu but iye kwaagare kupi munomu kwanogara kusouth. Goridhe aramba Goridhe ndopa wakanouya vakamutsa bamunini wangu ndokushaya kwatakaita bamunini wedu. Saka tashaya bamunini wedu tazoti tiri kubasa takazwaona after 3 days vari mumvura asi vari half board. Asi ndakazofonerwa tiri kubasa ikoko naanonzi kwaShitoni Marimiro akati kuri kunzi kune munhu anga akasvikirwe anga achitaura nezvemufi. Ndava ndati hatina kuziva kuti munhu kutaura kwanga achita anga akasvikirwe here nokuti tanga chingoti kwakadhakwa zvikachinziwo. Saka imi muchiti anga akadhakwa ko hama dzemufi dzakasvederere pedzo kuti dzibvunze takataiwa hatina nesezvo takachingoti akadhakwa. Ndofa ndibvunza zvakachinzi zvikoni kweimimi mumboriani ndakati ini ndiri maiguru wacho. Wabva ndibvunza zvakanzi ko saka pamakaradzika mutumbi chii chakaitika tikati takaenda kumapurisa asi mapurisa hapana chaakaita. Zvakachinzi zvohoraiti zvakachinzi taakutangidza nyaya yacho taakuya kuzofukunura bhodhi. Ndabva ndati zvakanzi mozivisana vechikama kuti tiri kuya kuzofukura bhodhi. Ndabva ndati ewe ndokuchibva vati zvoni munhu afoyo anga akakura sei senisa meguru acho ndeziva kuti bamunini wangu ndakaenzana nomakore. Ndabva ndati ane 44 years. Ndobva nditi kwasiya vana wangani ndakati kwasiya vana 5 pasi pane 2. Ndobva nditi right tiri kuya kuzofukunura bhodhi. Zvakabva zvangomirawo zvakadaro kusvika nanhasi uno tinongorwadzika nanyaya yacho haipere mubundu mumwoyo zvinongotirwadza. Mapurisa havana zvaakazoitawo ndozvandinoisawo kumhuri yeZimbabwe. Ko chii chakaitika kumudzimai wake? Ndanzwa kunge muchitanga kugara ega. Vanga vakatosiyana kare vanga vatova nenguva refu vasiyana nani nemadzimai avo. Vanga vangogarawo vegawo zvavo vachizvishandirawo tichingovaonawo pamba pavo pakangoita sei yangokwiri apa. Chokwadi chabuda apa ndechekuti mufi akaita zvekupondwa, mufi akaurawa. Vanofungidzira kuti panogona kunge pakashandiswa mishina yemumabhucha kana mapanga chaiwo kunge vachitora upenyu hwemufi. Dai vacho vari kufungidzwa vatavawana tingadai tambodzwawo masoko maviri kubva kwavari tinzwawo kuti zvakamira sei. Asi zviri kunzi nhau iyi mapurisa hapana chavati vaita pamusoro payo. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai tichiti aiwa garai zvakanaka munyika yaBaba. Zvekuurayana izvi ramangwana harina kujeka. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.